mukadzi unogara naye kana murume unogara naye zvimwe pane chichakamugara kudhara pane akatonova kudhara hatidzipadzonesa ngatibudei panze tonogara panze tagara panze tozonza takudzokera kuti mumba atoti panze panonetsava namo leso iwe dzikama kavuka uzandiwanzire dzungu wacha hembe dzangu zvakanaka unondibvarira hembe uri kuzvinzwa handidi zvokuramba ndichikudza zvinhu zvandinogara ndichikokudza everyday get away man ita zvinhu zvako lolo uri kundinzwa handidi zvokuramba ndichitaura apa ndanganaita kuti unge washing machine ita uchiita fast uchiita slow as long as usingadambure hembe dzangu unondibvarira hembe dzangu chiita kadaro iri ndinoributsura mani stupid ndizvozvo mama wacho go start ikunaka doro rotadzane wambonzwa doro richitori chivava haina kuza pamwe wacha rimi inosiyana pataimwa paitaita imi baba imi handisi handakuinga pano nyaya ndauya uzomaneja wacha kwamuri kuita uri kuzvinzwa kapfupi tokuti baba mwana kutoramba ndichitorespect kumbori chiko iyoyo nditoshaya chandai zvarirova zvarira benzi rakadaiwo isasvika uya ndakazosiya doro kai doro nasiyana ndiyamutirosa mudumbu ikandibarisa chirwere chegindagori yachena abagombezi wacha hembe dzikapfupi zuva radoka ndinoritira doro inotenda mwari mwarakakura ndikazi yanofara zvake chichividio mwana badija machisi dzimba dzinonetsa mukubi mafoja nanaona usiku lezo leta pamukobaka moto ukwane kapfupi uri kuzvinzwa komiti uri kuita zvekuti nyawa iro tibombori nyawa uchiita kuti senga uri kundi nanchiche kuti ndika apa ndaona usika pamwe kukubvira saka nandiri pamuzi ndipopota kuti muti wabatisiwa nani apo ndaona uri kundiona ndiri sango rinobvira kundiita sango rakaoma ndiri kuti ndaona foja ndavona iti kuti mukufuta foja ende yakakufitai ngaifamba ngaende nowacha umukuma mutrivoni mutrivoni zvauri kundibvunza zvemutrivoni zvefodya zvotanga nguvai ndiye yakakufitai tiri mutrivoni go what is chisu uma mutrivoni uma mutrivoni Mas wakafika kama tribune. Mama yakakufita hii foja hii. Yakakufita hii na tribune. Wakafitwa mama. Bitenge makabiri kwa. Bitenge makabiri kwa mui na hiyo foja hii mama. Ndati wacha kafupi. Kafupi. Ndikuwacha mama. Wacha. Zvefodya yangu zvemutirivhoni zvedoro randiri kunwa kuti ranaka sei ratesta sei izvo ndo zvisinei newe. Buda muupenyu hwangu. Anisise kushaya ikani. Nini mwe
Asikula kaka mtelefoni. Hapo nani? Wa telefoni. Mama. Mbona niko jichela maji. Mtelefoni wako vita ya mwana mtelefoni. Wadi! Sawira! Harimu kwa. Harimu anende. Wamsi harimu. Ndamsi harimu. Ndakuza tati. Rega ndiko ndotora mali sa. Iyo chingosvika cheto ngotora mari. Hello! Restaurant Sawira! Tukumba pa ku pressure. Tukumba ku pressure. Ufa ku precious. Tukumba ku pressure. Tukumba ku pressure nasi mewa. Maredo atiperera manje. Maredo atiperera. Ko kasika kayo. Mama ti kasika utora manje. Manya ndingotora mali. Disire nchingorowa zvangu. Manye mama mzano nokere wanu. Iwa ucharowa kayo. Aucharowa kabia. Koma pedza kubika. Na moza. Uya kuno. Ma. Uya. Nikuzo. Aucharowa ka. Aucharowa siperi. Ye? Uyaborowa kana kawani ka. Ndikuzokera mukatu. Zawira, uyaborowa sipi kawani ka. Uchaliziwa ere. Uchaliziwa ere black label ile. Kabubi. Hatina kuti uya kudara. Ai uyu ndiye kuti maliza mutilivoni. Iwe. Ukada kunditira zvemashuro chindona chine chapagango. Ndaupa. Uya kuno. Ai ndakuri maliza mutilivoni. Ndivona kuti akakudza tunoona mutilivoni. Ai ndakuri maliza mutilivoni. Chindina mutilivoni. Wawo. Iwe ukada kunditira chidhungu chako chekupenga kana masahuri angu auya uri kuzvinzwa iwe. Ana mwana. Ndino. Andikumanika. Uruteme. Apana. Uharowa. Andina. Kubangomane. Apana. Amai mwana. Ndatinyara. Bana munipasa mama tulinyana mangwana ama. Warowe. Andina. Sema uruteme. Apana. Sema mamuchironyari mangwana kana chingobongomora mrume. Bana munipasa mama tulinyana. Kati wasawira kurudisa. Ndiri kuuya Sawira. Tirikuya. Akachini maliza mutilivoni. Sumuka wende kukitchen. Unondipakurira sadza. Ndoda kuenda kubhawo. Uri kundinonodza. Ndinonzi nguva ti ndinochikoshe. Action! Be active. Be active. Sorry, mama. Sorry. Kati wasawira uchikuere. Ndiri kuuya Sawira. Yazi mwara kwaiya mazwana uri chaketa zvakanaka. Wasawira autora ere chamwari chakaenda. Ndiri kuuya kani Sawira. Ndakuuya. Handi. Joina. Iwe. Ndikusvikira usipo pano. Ndisvika usipo. Nilipo mama. Unoti ndiri benzi. Sawira ndokuona Sawira. Baba Sawira. Ndokuona kayo. Uvhare mahwindi uone kuti vana vadya. All right. Avatsura mboti mbichana ere. Hasi kumwa mazwana. Bye bye mama. Sawira. Kari mukazoka next week asuna basi. Adinika. Saka ndokuona Sawira. Kana gore inouya. Anditika. Mota yakatova filter. Bye. This is mine. Mama waenda kujoy. Wanasokosa? Jamani kilikuya hapo. Ni mwana pesa. Kuti wani. Tintiriri. Tuturu. Tinto. Tintiriri. Turu. Hadi bati. Sipasipo. Ningopitirira. Nichiteji mwana. Umwamba zikatu. Pelo wakodola. Bakomola mwamba. Ndipo dziko la pasi. Sindiye sapatu. Mbuye ndinu. Bwenzi langa nditu. Nichite chingati.
umwambasi kwatu ngelo wakolola kakomola mwamba nipo dziko la pasi sindiyesa kwatu mbuye sisepi iti pasalima apa mbuye chitinyura iwe wenziranga nditu nichite chingati kumwambasi kwatu ngelo wakolola wenzila nakasiye papi nakasiye papi because this is the time. Where did I put it? Where did I put it in? Tell me. Where did I put it? Oh. Wow. Yeah. Busy time. This is the moment. I pinned the brake boots. Magaja. You think I'm very pussy? I'm very pussy. Uyenze kinagori. Kindi mtori. Kuita seiko padeni pekuita seiko hazvina basa aibva girlfriend rekuita se uye ndiwo mundiriwana hapana umwe mukadzi waanoda we anongoda ini kumuziva kwekuita sei iwe ndiwo chatondiuraya zvakapera zviya zvakapera bvunzapakakiwa ndotosheya kuti aenda kupi kuti aripo yei tsvaga makiri aningopinda toyazi rega nditarise mugarazi asi pamunorambana aneve goni ndakubata But no